Mhuri yeZimbabwe pane nyaya inorwadza zvikuru iyo yatatambira iri kubva nekuSouth Africa. Zviri kunzi murume uyu muZimbabwean anobva kumubvuma, zita rake anonzi Emmanuel Mahamba, akauraiwa zveutsinye zvinosiririsa musi wa6 April Nezuro kuRivonia. Nyaya iyi inyaya yemujolo, a love triangle gone wrong. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mobva malaika nekushayawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. So vane ruzivo nezvakaitika vanoti Emmanuel aidanana nebhebhi iri muSouth African, uyo aidananawo nemumwe murume zvakare chizvarwa chekuUganda. Sekureva kwezvapupu, muUgandan uyu akapfeka zvichena akapinda muFord Ranger yake ndokurova Emmanuel kaviri nemota paainge achifamba netsoka muroad. Haana kugumira ipapo, he then drove over Emmanuel's body 7 times back and forth, killing him on the spot. So mapikicha emukadzi airwirwa uyu ari kutenderera pasocial media asi zita rake harisati razivikanwa. This is toxic fatal obsession. Emmanuel's death is a painful reminder that jealousy and emotional instability in relationships can turn deadly. Justice must be served. Rest in peace, Emmanuel.